Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Please post for me as hidden identity. Ndiri mukadzi ane makore 39 ekuberekwa. Ndoda kureurura kuti ndakadyisa murume mupfuwira. So murume wangu wandakadyisa mupfuwira akabva achizotanga kupenga. So ndainge ndakaroorwa nemurume wangu. He was someone who was a womanizer. Ainge asingabviri muvanhukadzi. Ndainge ndanzwa nekungozadzwa all the times nesick mukomanashi. Hapana type yesick yandisina kusangana nayo ini. Saka ndainge ndava kutoona kuti kuramba murume apa akupa zvirwere uchinotsvaka mumwe zvainge zvisina kana zvazvaikwanisa kuzondibatsira mune ramangwana. Saka ndainge ndatosarudza kufira pamurume wangu, but ndakazoona kuti munhu haasi kudzikama paakadanana nemwana wehanzvadzi yangu. Apa ndichitoziva kuti status yedu yainge yakamira sei, tiri vanhu vanorwara. Mukomanashi zvinhu zvekuti zvakabva zvazondibata, but ndakazoona kuti munhu haasi kudzikama. Ndikati pano ndinofanira kutoti ndinge ndichitomuitira plan. Ndipo pandakazofunga pfungwa dzekuti regai ndinge ndichiita zvekugadzira murume wangu kuti kana achinge abuda asaona vamwe vakadzi kunze. Ndaida kutoita wekutosunga sikarudzi yake. Ndakaenda kune vamwe gogo vaigara muraini medu kumufakosi, vainge vaine mbiri yekupa vakadzi mupfuwira. Saka zvakazoitika ndezvokudai, gogo vakandipa mushonga. Ivo vakabva vazonditi kana wava kuda kushandisa mushonga wangu wakangokanganisa chete, murume wako anobva atanga kupenga. Saka ndakagadzira mupfuwira uyu ndichida kuti murume wangu apenge, nekuti ndainge nditori nebitterness yekuti munhu anokuhurira kana wakabvunza wairohwa futi. Saka ndakabva ndanyatsokusota mishonga yangu ndakabikira murume. Kubva zuva raadya mushonga up to now ava kugara pamashops, anenge achingopenga achingotenderera nenyika, uye zvekare anenge achinyanya kupengera kumahure emumashops akasiyana siyana nekuda kwekuti ndivo vainge vachidya mari dzake. Saka anenge achingoteverera mahure aya. Ndaida kuti vange vachimbomupawo sadza zve4 years chete. Saka dambudziko ravapo mukoma nderekuti hama dzake dzakambouya dzichiti dzinoda kumutora dzofamba naye vange vachigadzirisa nyaya iyi iri kunetsa. Asi chiri kundinetsa ndechekuti inini ndini ndakagadzira murume kuti ange achizodaro. Saka ini handichamira kufamba kuwedzera kuroya murume wangu ange achiramba achingopenga, nekuti ndiri kuona kuti kupenga kwaari kuita zvaiva nani kuti arambe, zviri nani kuti arambe achingopenga. Saka ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kune vedare vangazivawo sekuru vanonyatsokugona kuroya, nekuti ndiri kuda kuti aite dzimwe 2 years akadaro, inini ndichitora mari yemaloja kubasa kwake, nekuti ainge ari musoja. Ndinenge ndatanga new chapter, anozotopepuka ava kundiombera nekuti ndinenge ndava ndainge ndava ne8 years ndichitambura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu. Toti kudii? Toti was she wrong pane izvo zvavakaita, since vanga vachiti ndaiti kana ndikabvunza ndaibva ndarohwa. Saka ndaida kuti ndinge ndichingomupfuwira murume, but at the end of the day ndikazobatwa nemweya webitterness, ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti munhu ndinge ndichingomupengesa. Saka let us speak with her in the comment section. Ngativabatsirei mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Please post for me as hidden identity. Ndiri mukadzi ane makore 31 ekuberekwa. Ndinogarawo kudema kwaZiko, ndiko kwandakatenga karuzeva kangu. Mukomanashi nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine chechi yandainge ndichipinda. So chechi iyi mukoma ndidzo idzi chechi dzemagitare idzi. Saka muchechi umu ndine kaupenyu kari nani kudarika vamwe vose vemuchechi. Saka ndakabva ndazoiswa padhuzesa namufundisi nababa zvekuti vaiti vakaita problem tisu taivabatsira. Saka zvakazoitika last year ndakapiwa $4,000 nemurume wangu achiti ndinge ndichichengeta. Yainge iri mari yekuvaka main house yedu. Munyedzo zvainoita mukomanashi, mai mufundisi vakabva vazoya kwandiri vachiti munhu waMwari, taita dambudziko kumba kwedu, tikwereteseiwo mari, tine zvinhu zvabatwa pabhodha. Zvinhu izvi zvabatwa pabhodha zviri kuda $2,000. Tinokudzoserai kana zvinhu zvedu zvasvika. Sevanhu vandainge ndichivimba navo, plus yedu yekuti papa ndainge ndatoisa hope yangu yose kwavari. Ndakabva ndaenda kumba ndakanodzura
ndakabva ndaenda kumba ndikabva ndanodzura pamari yandainge ndakachengeteswa nemurume iya mari yekuvaka, ndikabva ndapa amai mufundisi ndisina kutanga ndaudza murume wangu. Saka pandakapa amai mufundisi mari iyi handina kuziva kuti ndainge ndabirwa mari. Vainge vaine plani yekuti vainge vachida kugadzirisa mapapers avo ekubuda muzimu vachitoenda havo kuchando. Ndakazopatika amai mufundisi nababa vava kusaya kuchechi mukoma yakasvika pakuvharwa. Mai nababa mufundisi vakatiza nemari yangu. Handisiri ndega ndiri kuchema because ivo vakatoita zvekutotengera kuenda kuchando kwavakaita. Saka vainge vachifamba vachikwereta mari muvanhu, vakakwereta vanhu vakawanda. Vanhu vazhinji vakabirwa nemukadzi nemurume uyo through church. Mukomana chindine stress kunyange murume wangu asati abvunza mari iyaiya, neniwo ndakangonyarara hangu. Last week akatouya neimwe mari 3000 akanditi ndichengete apa mari imwe yacho yakashota. Kutaura chokwadi mukoma Nashi ndiri kumbobatwa nemweya wekuda kuba mari yacho yasara ndotiza ndoenda kuJoni, nekuti murume wangu kana akangozviziva paachaziva nyaya iyi ndinokwanisa kuurawa. Apa amai mufundisi havasi kubatika. Vedare please help. Ndikudawo advice, murume wangu ndingamuudza sei nezvemari iyi? Thanks kune vachabatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka ndakavabvunza kuti zvino zvamuri kuti muda kutiza muchiuya kuJoni kwacho kumbori nani, zvikanzi kune macousin sisters angu. Saka ndine imwe cousin sister yangu uyo kwandakaudza. Saka akabva ati kana kuri kunzi ukakwanisa kuuya kunoko, then mari wobva wanobatisa muchembere, then wobva washanda uchishanda wobva watanga business rako. Ini I think zvavari kuda kuita vahanzvadzi vedu izvi zvitori very wrong. I think it is far much better kuti vangozivisa murume wavo kuti izvi ndo zvakaitika. You were not wrong to trust amai mufundisi, because munhu wese unochingoti amai mufundisi havangambofi vakandibira kana kundiskama. But at the same time I think tinofanira kuti tinge tichingogara tiri wise kuti kunyange zvikanzi munhu uyu ndeamai mufundisi kana kuti baba mufundisi, but munhu anokwanisa kungomuka akachinja. Saka ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri murume ane makore 36 years ekuberekwa. Ndinogarawo kuno kukuruhwa. Ndine mukadzi nevana vangu 2. Mukomana nyaya yangu yakamira sekudai so: ndinoloja, saka ndinogara pamba pandinogara tinoshare imba neimwe young couple. Saka murume wacho anogara asipo, anoitawo basa rekudriva magonyeti, anoita cross border uye anoenda kuMozambique. Saka most of the times anenge ari out nebasa. Zvino dambudziko ravapo nderekuti mukadzi wake mamovements ake handisi kumafarira, nekuti mamovements ake awandisa. Anenge ari kuita zvemaboyfriends chete, nekuti kana kugeza kwacho kwaari kuita mazuva ano hazvizodi ari mukadzi wemunhu. Kugeza kudarika vasikana plus time dzaari kupinda mumba, isu tinenge tatobatwa nehope. Mukadzi wemunhu anopinda kuma 9 PM mumba. Dai ainge achienda kubasa tingadai tichiti zvainge zviri nani. Saka zvazosvika pakundibhohwa. Saka ndanga ndichida kubvunzawo vedare kuti zvinoita here kuti ndinge ndichimutsiura kana kuti ndongoudza murume wake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka vahanzvadzi vedu ava ndakangovaforwardira imwe translation yemessage iyo yandakatumidzirwa yakabva pavoice note revamwe vahanzvadzi vakanditumidzira ivo vachiti mushure mekunge vaita makohwa vakabva vanhu vaiva ndokubva vatanga kunetsana, murume ndokubva aponda mukadzi wake. So I just sent it to her. Vasingatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so: ndainge ndiine mukomana wangu uyo wandainge ndichida, tainge takasangana kunoku kuJoni. Saka ndaimuda nemoyo wangu wose mukoma, ndokubva ndazoenda kumba. Saka ndainge ndiine t-shirt yake, ndakatomukumbira mune zvakanaka, ndikati ndokumbirawo t-shirt yako kuitira kuti mukufamba ndinge ndichizofambawo at least ndiine t-shirt yako. Iye akabva ati paribo baby. So ndakazoti ndasvika kumba mukuzonofamba ndopandakabva ndazoendawo kune vamwe
vamwe madzimai vayo vakabva vatonditi madzimai ndikuti kana ndakakutarisai ndikuona kuti munhu wenyu munomuda, but munhu uyu haana kana future nemi, munhu uyu atoriwo neshavi reurombe iro rinooperator paari. So mukoma mushure mekunge ndaziva kuti munhu wandainge ndichidanana naye ainge aine shavi reurombe iro rainge richioperata paari, ndakabva ndati kuna madzimai vaya, zvino madzimai ndoita sei? Because munhu uyu kana muchiti ndinofanira kuti ndinge ndichirambana naye, kunomuramba kwangu chete it means kuti achatondidzingisa basa, because at that time ainge ataurawo nemurungu wake akabva ati ndikukumbirawo kuti munge muchitendedza kuti mukadzi wangu ange achizoshanda panapa so that ndinge ndichizoshanda naye tichibatsiranawo mukuronga muupenyu. Murungu ndokubva abvuma ndikabva ndachizotanga kushanda naye murume uyu. So madzimai vaya vakabva vati haisi nyaya, vakabva vazotora t-shirt iya. Mushure mekunge vatora t-shirt vakabva vazoti vainge vachazorara vachinamatira t-shirt iyoyo. So ndakabva ndazoisiya t-shirt iya ndikabva ndadzokera kumba. Mangwana makuseni vainge vakanditi zuva risati ranyanyisa kupisa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichidzoka kusove kwavo, ndakabva ndazodzokera mukoma. Madzimai ava vakabva vazondipa t-shirt iyoyo yainge yakaita kunyorova mukomanashi. Vakabva vanditi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiiyanika pazuva, ndaifanira kuti ndinge ndichizoiyanika panenge paine mumvuri. Ndobva ndazodzokera kumba ndikabva ndaiyanika t-shirt iya. Vakanditi musaiaina kana kuita sei. Ndokubva vazoti kana mazosvika kuJoni munofanira kuti munge muchizoita kuti ange achizoipfeka. Ndikati hapana kana nyaya. Ndakabva ndazodzoka kuno kuJoni mukoma. Murume ndikabva ndamupa t-shirt iya. Saka mangwana acho makuseni akatomuka achitopfeka t-shirt iya. So akazoti ari kubasa because ivo vaipota vachiita madhiri ekuti vanopota vachiba zvimwe zvinhu vachitengesera maclients in secret. Mukoma zvinhu izvi iye achitaura ainge achiti zvinhu zvavainge vakasoita kubva zvaainge akatanga kushandapo pamurungu ipapo, but akangobatwa mukoma, akangozviita one day ndokubva atobatwa. Ndakabva ndafara. Then mushure mekunge azodzingwa nemurungu ainge achida kuti tose tinge tichibva. Saka varungu munongovaziva kuti ivo they don't handle my issues as a couple, they handle my issues per individual. Saka murungu akazoti paya paakatidana for a meeting avakopa uyu murume wandainge ndichidanana naye mari dzake dzekuti ange achifamba. Murungu akabva azondibvunza kuti ko iwe nai. Saka akabva azondibvunza kuti ko iwe Susan, what are you thinking, not a real name. Ini ndikabva ndati ini boss, sezvo izvi zvekuba kwake ndainge ndisingazvizivi kuti anotoita zvekukubirai, ini ndinokumbirawo kuti musandidzinga nekuti panapa pandiri kutoshanda ndo pari kutondibetseredzawo kuti ndinge ndichikwanisawo kutochengeta mhuri yangu kuzimu, sezvo andakakuudzai kuti inini I am the breadwinner in my family. Ndokusaka ndisina kana kumbogara ndakaita interested pose paiuya nemari. Akatoshamisika akati shuwa Susan une shuwa here kuti wazosvika pakundirambira pamberi pemurungu wangu ndirini ndakakupinza basa. Mukoma munhu akachema. Murungu akabva azoti well you can go and pack your clothes. Apa murume uyu ainge ava kutodzingwa zverafu nemurungu. Ndakabva ndazomutevera akandibhega mukoma achindipfugamira achindikumbira regero achiti handei tose kane ndichawana rimwe basa, handei tinogara kulocation. Ndikabva ndaramba ndikati iwe izvezvi zvanditinoziva kuti every month kune mari dzinenge dzichidiwa kuti amai vange vachikwanisa kutengerwa mapiritsi eBP. Saka izvezvi kana ndikanzi ndasiya basa, mari at the end of the month ndichaiwanepi? Iwewe ndinenge ndichingoya kulocation ikoko. Ndo zvatakazowirirana ipapo pandainge ndichitoziva kutoti ndokutoparara kwerelationship. Akazoti aenda kulocation, munhu aifona kana achifona. Ndainge ndisingambopick up macalls kudzamara ndazomudza kuti I had found another one. Ndainge ndiine vamwe baba avo vandainge ndasanganawo navo paFacebook, avo vandichiri kumhanya navo pari zvino. So ndomuda kureurura kuti ndo zvandakaita. Murume uyu ndainge ndichimuda, but evo zvekuzonzi ndinosvika pakuzonofa ndichingonzi mukadzi uyu akaroorwa nerombe, because hanzi iye atori nezishave rinomuteverera rekuti kunyange zvikanzi asangana nemukana wakaita sei anongoramba ari rombe. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndoda kureurura mukoma kuti inini I am a step mom, saka murume wangu iye ane mwana wake. Ndinorangarira kuti mwana uyu apo paainge achiri
grade 3 ainge aine musikanzwa. Saka pane umwe musi apo pandakazoti ndichibva kwandainge ndichibva ndikabva ndasvika mwana atambisa sanitizer apa kubasa, kuti unge uchipinda pagate waifanira kuti unge uchiva nesanitizer. Waiti kana ukaenda kubasa usina sanitizer iyoyo, then waibva wazobhadhariswa fine, because tainge tiine tumasanitizer twedu twataipiwa peweekly. Saka akabva azotambisa sanitizer yose iyaya mukomanashi. Ndakarwadziwa zvisingaiti. So mwana uyu zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakachema zvisingaiti, but ndakamumanikidza ndikabva ndati inwa. Mwana akachema hand sanitizer, mwana akanwa hand sanitizer iyaya kusvika yapera, agoti atanga kurutsa. Ndoda kungotenda Mwari kuti mwana uyu akazosvika pakurutsa, nekuti dai kwanga kuri kunzi ainge asina kurutsa zvimwe kuda, mwana uyu angadai akasvika pakuzofa. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu. Kana mukandipostirawo nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo vedu we, nyaya dziya dzemastep mom, nyaya dzemastep mother dzatanga zvekare, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.